pamakore maviri apfuura aya kubva patakapedzisira kutaura tichiziva kuti mutumbi uchiri kukwekwe kumochari. Ndo mamiriro azvichakaita here? Ya mutumbi uchiri kumochari. Munyaradzi paakaita mashura ake kuti abuda pane mumwe muchinda anonzi Nyasha aikomplaina achiti ini ndinoda kubhadharwa nemombe 60. Vatari veSly Media TV tiri kusangana nemi pano zvekare sekumazuva ese tinogara tichiuya tichikupai nyaya dzinoera, dzinotyisa, dzinoshamisa nedzimwe dzinoda kufumurwa. Masvondo apfuura aya takanga tiri kuGokwe, chandiregerera, masvondo apfuura aya takanga tiri kuGuruve uko taifambira nyaya yemukomana anonzi Haanawo akaponda vanhu vanopfuura 20 neanoraudzira. Taifungidzira kuti zviri kungoitika ikoko chete, asi unozoti ukafamba nenyaya yacho uchidzoka kunyange nemunana Bhindura unongonzwa kuti nyaya ndiyo yevanhu vari kupondana mazuvano nenzira dzisina kunaka. Kuziriko chete kwazviri kuitika izvozvo, zvimwe zvacho zviri kuitika chete kungoti zvinenge zvisingataurwe muzvivhitivhiti. Nhasi uno tiri kuno kuGokwe, tanga tiri ku mapu tichiuya kuzoviga mukomana anonzi Justin akachekwa nebanga, matumbu akabuda panze, akatemwa musoro nebhotoro nevamwe vemunharaunda yaagere, akafa firo isina kunaka. Patakazoona hama dzake dzichimutora dzichinomusiya pamusiwo wevanhu vakanga vamuponda vacho. Akazike kutanga tichiuya munharaunda ino yeGokwe, zvikuru sei kuno kuchidoma kwatakambouya veSly Media TV tichifambira nyaya yamunyaradzi uye kupondwa mugore ra2023. Muchitevera kupondwa kwake pakazoitawo mashura akazenge achitevera rufu rwake vachibva kunotora mutumbi kumochari. Pane zvakatanga kuitika vari mumotikari, tinonzwa kuti chitunha chakatanga kutaura kuti amugone kunondiviga pasina mapatse angu. Kubva mugore ra2023 kusvika iye zvinezvi hatisati tanzwa kuti chii chakazoitika, akazovigwa here kana kuti haasati avigwa, kana asati avigwa ndezvipi zviri kuitika. Tina sekuru vanogara vachitipa maupdates, vari sekuru Mvurumo, vagari vepano paSly Media TV family munovaziva. Tauya kwavari nhasi uno kuno kuchidoma kuti tizokurukura navo tichinzwa kuti nyaya yamunyaradzi yave papi. Pakamera pana tatenda mapiri, zita ndonzovesa tafumane simbi yebasa. Asekuru makadi tinofara makadiyo iye zvinototi makorokoto egoredzo akanaka stiri. Tinotenda zvikuru. Tadzoka zvekare sekuru seSly Media TV kuti tizonzwa kuti pamakore maviri apfuura aya kubva patakapedzisira kutaura tichiziva kuti mutumbi uchiri kukwekwe kumochari. Ndo mamiriro azvichakaita here? Ya mutumbi uchiri kumochari. Last week but one ndamboenda kwaChifinjelele sezvo takamirira Chifinjelele kuti agouya kumhuri yekwamvurumo vagotaura nemhuri yekwamvurumo kuti paonesaniwe kuti pangaitwa sei. Saka Chifinjelele musi wa15 mwedzi uno akataura shoko kuti ndaikumbira kuti munozorodza mabhonzo amunyaradzi. Asi isu semhuri takauya tikagara pasi, pari zvino hatisati tave nesolution yekuti tingamuviga here munyaradzi. Kwete kuti tingonotora toviga. Iyo nyaya iri kumadzishe, iwo madzishe ndo anoziva chivanhu. Nenyaya yekuti munyaradzi paakaita mashura ake kuti abuda pane mumwe muchinda anonzi Nyasha aikomplaina achiti ini ndinoda kubhadharwa nemombe 60. Saka hazvina kuzadziswa izvozvo. Vatanga tichisuspekta vacho tisi kuziva kuti vakatorwa nehurumende here, vakasungwa here, but mambo Chifinjelele vari kuti hakuna nyaya yakadero iri kuvabata, vakaregedzerwa kuti havana mhosva. Saka isu tiri kuremerwa kuti tivige munyaradzi nenyaya yekutaura kwaanga achiita, achiti hamuna rudzi neni, hamukwanisi kundiviga. Saka kuti mundivige munotanga manzwa kuti mundiviga sei kumhuri yekwangu. Vamwe vacho vari Gweru kusection 9. Saka isusu hatisati taziva kusection 9 kwacho nekuti iye anga achitaura kuti anotitungamira. Saka nanhasi hakuna chati chaitwa pana munyaradzi kuti timuchengeteke.
muri parumana Nzombe kwakakwana kuti amuna kana kwekutizira hakuna nekuti iyo mashoko aakakusira anorema chokwadi kuti muajambe zvakaoma kuti hamugone kundiviga musina kuwirirana neverudzi rwangu. Kana muchiti hamugone kutaura nevari kusection 9 uku kutaura kwake chete asi hamusati maane zita rewo kunoona chaiye. Exactly, zita rekuti tinonanga ipapo iye ndiye aiti kana zvaita maripiwa ndinokutungamirai inini kuti munange kusection 9 saka totungamirirwa naye sei haasati achengetwa ende akaisa danda rokuti ini hamundiviga handina kukama nemi saka tiri kutoremerwa pazviri. Vamwe vangada kune vari kukuonai vatsva vepaSlyMedia TV vasina kumbonzwa nhoroondo yerufu rwamunyaradzi. Kana muchizoti hamuzive verudzi rwekwake, zvakambosvika sei kuti munyaradzi achengeteke mumusha wokwamvurumu? Munyaradzi mwana akaberekwa nemwana wangu. Aberekwa kudero munyaradzi haana kuyamwa zamura mai. Mwana akangoti achiberekwa mai vachibva vatoparara. Saka takachengeta munyaradzi amboita mazuva ake kuti akwanise 9 months ari muchipatara. Akaberekwa nemwedzi isina kukwana. Saka akamboti chengetwei muchipatara. Tichizonomutora isu takunzi uyai mutore akwanisa. Taimuchengeta tichifidha edu nemukaka wembudzi. Tichipawo zvakadero zvinopa kuti mwana adini awane feeding nedovi zvakadero chingokanya achipiwa kusvikira adini aita munhu kwaye. Saka achizopera munyaradzi anga ave ne31 years. Anga ane 31 years. Tichidzokera pakuzvarwa pake mungatijekese ipapo. Muri kureva kuti amai vake vachangomusununguka asina kukwana zvekare ari premature ndipo vakabva vashaya. Yeah, exactly. Akanga aine mwedzi mingani pakuzvarwa pake tichiziva kuti akapedzisa mingani ari premature achigara muhospital? Kuti ndizive pari zvino kuti yanga iri mwedzi mingani payapo inenge 7 here kana kuti asi chaka chimunhu chave chimunhu but chaikwana muruoko. Ndaiti ndaenda kunomuona inini ndaitombomubvisa muglazi ndichiisa paruoko ndichitoti munhu uyu achararama here uyu akakwana paruoko ndichiti kuda asi Mwari wakakunda. Kwakuchizochitorwa nenzira yakadai futi. Exactly. Zvinorema. Imi kana muchiiona muri kuti mwana wenyu musikana akashaya achipona munyaradzi ndokuzochengetwa zvekare ari premature asina kukwana. Kwakuzomuchengeta ari muzukuru wenyu wamusingazive dzinza rake. Vabereki vake anga varipo but pakaitika nyaya yekuti vapana pambiri iye akatiza. Murume akatiza hatina kuziva kwakaenda plus tandisingazivi kumusha kwake. Nhema dzaingoti ndiwo kumvuma kusvikirana nhasi munyaradzi achirerwa mukati memusha wokwamvurumu akangokura ari mumaoko mana sekuru isusu asi baba vake hatina kumbovaona or even kuti vauye vape help pasina kusvikira munyaradzi azoshaika. Zvavati kuenda kwake kwese kuchikoro ndimi sekuru makatoendesa? Tisu takaendesa. Vana vakadaro kazhinji kacho vanombosvika imwe nguva kune mamwe marudzi ekuti anombovhurumuka kana mbodhendese kuna baba vangu kana baba vangu vari kupi. Ukama hwenyu namunya takatarisa nyaya yekuti anzwe kuti baba vake kana kuti mhuri kwake iri kupi. Aimbosvikawo here pachinhano icho chekumbokubvunzaiwo sasekuru ndisahwira wenyuka muchimbotongesana muchiseka makambosvika nguva yakadaro? Hatina kumbosvikapo plus iye haana kumbonge achibvunza. Aiwa anga ari munhu aitoona sekunge ndomushama akabereka. Zvichira futi kuti kune rumwe rutivi takutarisa kwaari iye mwana akakura asina amai asingatozive mufananidzo wake. Kuziva kuti mai vangu ndevapi aingokudza vana mai vanga varipo ivo vachingoti mai iye asingazivi kuti mai vake vakaparara nenzira yongotorwa vasina kunomboyamwisa mwana wavo. Ngatichitasai kune vari kutanga kuona zvinezvi vatariri veSlyMedia TV. Ndeapi mashura akatanga kuitika kubva pane mukomana wamataura zita rakanzani zviya?
pakatanga kupotera mweya wa Munyaradzi. Okay, ainzi Nyasha. Nyasha Anenge friend yake yaigara nayo plus hanzi vanga vachinamata vese. But zvakaitika ndezvokuti Nyasha uyo achipoterwa nemweya wa Munyaradzi akataura nemutupo, akataura zvekare zvokukumbira kuti nhai sekuru, pandabva kokumba ndakati ipai mbuya mombe yangu yeuredzwa, makazviita here? Ndikati hungu. Vakafara nazo here? Ndikati hungu. Saka uyu Nyasha uyu haana history yanga achiziva iyo. Akataura zvekare kuti ndiani uyo anochochora mombe dzangu anoti ane mari yakawanda. Panga pane mutauro zvekare wanga uchitaura kuti pane mumwe anga achitoda kuti tikanotakura Munyaradzi iye umbva adini abenefita pamombe dzaMunyaradzi. Saka inini zvakandibata kuti uyu munhu azviziva sei uyu ari kutaura achiita songe akafa akarara kudai. Kubva na9 o'clock kusvika kuma 3 o'clock akapoterwa kusvikira azodzingwa mweya uya namai vake vanenge vairirawo mweya vakamurova vachiti Munyaradzi buda pamwana wangu buda. Vakamukwekweredza vakaenda naye kundofunga 100 meters away nepatanga tiri. Ndo pakazobuda mweya uyawo wotiza awo. Saka finishing yacho yekuti Munyaradzi angane zvaangataura pamweya iwoyo hatina kuzvizadzisa. Ari zvakanga akumbira asi hatina kuzozvizadzisa. Ndakangosara tine bepa, ndakasara ndine bepa rakati torai bepa munyore zvamoda kuti mubhadharwe nazo. Ndikanyora ndakumbira kuti ndinoda mombe 30. Zvikanzi kwete, hapana zvemombe apo. Ishoma 40. Hanzi haiwa handi ishoma mombe idzedzo pakuurayiwa kwandakaitwa nokuti handina mapatsi akakwana. Ndakatorerwa rurimi, bvudzi rangu ndiri kuchema nebvudzi rangu ndorida. Saka enderai mberi. Ndikati 50. Zvikanzi kwete. Pandakati 60 zvikanzi zviri nani ipapo, zviri nani. Torai chinyoreso munyore bepa mundiise muromo nditaure ndakariruma. Takaita saizvozvo. But nyaya yakazoitika ndeyekuti mai ava vakazodzinga mweya uya tisati tapedzisa. Asi shungu dzake akanga asvitsa pakuti ndiri kuda mombe 60 kuripwa kuurayiwa kwandaandaitwa. Ndokutaurira inini kuti mondichengeta zvakati. Kana mandichengeta ndozokutaridzai kuti munoenda kusection 9 ndiko kune hama dzangu. Ndiri murera shoko ini. Ndokutaura kwaaiita yakasvikirwa nemudzimu uya. Inga ihama yangu. Ndiri murera soko neniwo. Neniwo ndamuzukuru wenyu. Kubva zvino tichienda mberi todzokera panguva iyoyo yemashiripiti. Kune mamwe anotaurwa semakuhwa ekuzonzi munyaka akazinga akatombutaura pambudzi. Icho kwadere taizvinzwa nevanogara kuarea kwacho kuSt George vachiti pane mbudzi yafamba ichiti ndoda mapatsi angu asi yakapinda mukombi ikadhiraivhiwa iri mukombi ikanodzika payakadzika ikaenda kune imwe nzvimbo kunove kune vanhu vakanga vachinzi ndo mabhilda akanga achishandira munzvimbo. Saka aiti anoda mapatsi ake. Izvi tanga takuzvinzwa nevagari vekuSt George. Right. Zvapfuura izvozvo mbudzi iyi yakazopinda murodhi ichibva yanosvika patakasiya bhokisi raMunyaradzi pamusha panonzi pekwamuchechetera. Saka yabva ipapo yakazopinda murodhi vanhu vachitevera mumashure mayo vachiti iri kutaura mbudzi iri kutaura ichinoda mapatsi aya inoda mapatsi aya. Chimanga ichi hatisati tazviona izvi. Saka vakangozoona panzvimbo saidhi yatakanobudisa mugomba haichaonekwi mbudzi yanyura pasi. Ndokutaura kwaiita vekuarea ikoko. Kwakataura futi zvemvura yekuti pane kuti vanhu vanga kuda kunwa mvura ona yakatsvuka ropa. Mamwe makuhwa atakambonzwa. Iyeyo ndandisina kuibata asi pane mukomana anonzi Tigere akafamba pamagirosa achiti ndinokuzivai ndimi makauraya Munyaradzi ndokuzivai. Saka mukomana uya kuzoti kuma-late hours kuda kuma-6 akashayikwa kuti aenda kupi, but akazowanikwa mangwana acho ndofunga kuma-10 akapondewa akakandwa mumba make vakamuradzika pamubhedha vanhu vakaita chiitiko ichocho. Bhutsu dzake dzanga dzakamiswa kumucheto kuseri kwedhoo zvichiratidza kuti munhu akarara pamubhedha akurura bhutsu dzake, but anga damage was very serious
vakamanya naye vachiti vanoda kuenda kuchipatara achibva atoshaika. Tikazonza kuti ada kuenda kupostmortem but akangoshaika zvikangoparara zvakadero vachibva vambiga. Tingati here ipapapo isusu vanhu vakanga vasipo, tingati murume uyu akanzikwa here nevanhu vakauraya Munyaradzi vakati wakutifumura vakabva vazonomuponda zvakare? Takungofungawo sevanhu venyama. Nyaya dzaiuya kuno kwatiriwo isusu tisingagari kuarea yeSt George. Zvinonzi pakanotarirwa nemapicture vakanoona mafingerprints acho ndo mamwe chete anga ari pana Munyaradzi, but kuti pabude mazita ekuti mafingerprints ndananhingi hazvisi kuita, but isusu takagamuchira mashoko achibva muarea yacho. Padzokorore ipapo pakanotariswa mafingerprints akanowanikwa ari vapi? Vakaita basa raMunyaradzi, vakaponda Munyaradzi, ndo vakapondazve zvekare Tigero. Kurava kuti vanhu ava ritori basa ravo ende havana matyira vari kutouraya vanhu kunge huku pamwe havana kumirira ipapo. Area yacho iyoyo ine zviri kuitika zvakanyanyisa kuwanda, but zvimwe zvacho zvinongogarwa hatizi kuti zvinongorova seiko. Nyaya dzakadero so dzofanira kuti hurumende izviona paitwe action yekuti panoshandwa sei, or even kuisa kembi inogara ipapo yemapurisa anogara vakarinda panzvimbo iyoyo, because pari kufa vanhu vakawanda zvikuru. Maripota atosangana nawo some years ago, kudai 4 years, kune vanhu vaitongopondewa vachikandiwa mumakomba, but hakuna kana action yaitorwa. Iko pamuchechetere pamakanosiya mutumbi waMunyaradzi, pane here mamwe mashura akazomboitikawo pamba ipapo panove ndo paakamboradzikwa kwekutanga mushure mekunge abva kuchipatara kumochari? Semunhu akanga achisadzokera ikoko ndaingogamuchira mashoko ekuti mukati memusha manga mave neurwere hunenge kuda kupenga kudini. Saka hatina kuzoziva kuti kupenga kwemhuri yacho kwakazopera sei. Kunzwa kwandanga ndichiita. Kupondwa kwaMunyaradzi zvinoreva kuti ingozi kuvanhu vakaita mabasa iwaya vane ropa mumaoko. Kazhinji tinenge tichiti munhu anorwa ega. Kunze kwokunge kunonzi kurasika njere ikoko, pane mamwe here mashiripiti kana kuti mahunga anonzikwa kuti pane zviri kuitika mumafamilies iwayo evanhu vakagurira upenyu waMunyaradzi panzira? Zvinokwanisa kunge zvinoitika, but vanhu vanovanza kuti vabudise kuti akaita izvi ndihoyo, akaita izvi ndihoyo. Vanovanza, vanenge vachifunga witness kuti unorema. Vanovanza kutaura nyaya yakadero, asi kuitika zviri kuitika. Chishamiso ndechekuti mbudzi ingabvawo kweichimanya here yopinda mukombi. Zvakamboitika here? Zvisati. Saka zvinhu zvakadero so, or even pamusha womunhu kana vakaita izvozvo zvinogona kuita. Ndofunga ndakatombotaura naBhoshongora achibvunza nenyaya yacho, ndikati aiwa kuarea yepamapo kunonzi kune kombi yakabva kuSt George iri nyowani yakanopakiwa pamashopu ikabva yatodzima ipapo. Yadzima ipapo, mukomana anga achidhiraivha kombi akabva atanga kuve mental. Ndomva vamuindisa kuchiprofita. Vachinosvika kuchiprofita kweyako, mbiya dzinoshandiswa nemuprofita dzakabva dzatsuka ropa. Saka vakatokundikana kana kumushandira. Maiki pedyo nemuromo. Iyi nyaya yanga yakangozvimirirawo chiri chishamiso chiri kuitika munharaunda ino yeGokwe. Ndo kumapu ndo kumwe chete kwatiri kubva kune mukomana akachekwa matumbu akabuda panze. Uyu mukomana uyu wandiri kutaurawo imhuri dzanga dzichishanda dziri kuSt George. Saka kuzoenda kwake kumapu ndo kune stand. Vana kana vachishanda zvekorokoza vanobuda kuenda kure vachidini, but chakaita chishamiso zvokunge zvinoratidza kuti department rake irero ranga riri mukuita kuna Munyaradzi kuti pane maoko avakaisawo kuna Munyaradzi. Ndokunzwa kwatinoita. Asi hatina kunge taudzwa kuti ndinhengi, zita rake ndinhengi. Pamwedzi pane kombi yakadai. Muprofita hapana dzimwe tsananguro dzaakazochikwanisa kuchidudzira mushure mekunge mbiya dzake dzatsuka ropa. Sei mbiya dzake dzatsuka ropa? Hakuna help yangazoita. Hapana. Kunyanga akasataurawo anenge ane zvaanenge atoona mweya kuti yauri kubata iyi.
ndizozo. Kuchipatara sekuru Mvurumo kwakamira sei panyaya yemashiripiti? Pane mazuva aitaurwa ndisikuziva kuti makunga here, nekuti mazuva akashaya Munyaradzi inini chaenda ndisiri muno muZimbabwe ndandiri ku-UK. Paitaurwa zvekare kuti pane mashiripiti ari kuonekwa kumochari. Chai chiri chokwadi? Ya, semunhu asingagariko kumochari. Taingozonzwa ave mapepa aiverengwa. Kuchinzi Munyaradzi kune zvitunha zvemumochari. Anga achizvikavira panze. Mangwana kusena anoona zvitunha zviri mumochari zvava panze. Iye ndiye asaramo. Saka isu hatuna kubata kuti ichokwadi here, but taizvigamuchidziwa kuti ndo zviri kuitika. Kusvikira tazonzwa kuti akazoiswa make oga. Nenyaya yekuti anga asingadi vamwe mumochari. Achibva azoiswa make oga. Ndokutaurwa kwazvaitiwa kuda kunyepa here, asi tanga tisipoko. Patatiri kumapo kunhasi uno parufu rwaJustin, kwaitika nyaya yekuti ivo vaita tsika yamakaritawo imimi yekuti vakatora chitunha vakanochisiya pamba pevanhu vakaponda sezvamakaitawo muchiendesa kwamuchechetere. Pakazove nekutaura kwekunenge kwokumanikidzirwa kunze ndai munoviga chete munhu mozotaurana naye, mozotaurana nemhuri dzimaita se maviga munhu vakati rambei. Pane chatiri kudzidza here panyaya iyoyi yekuti tinosiya munhu paruvanze rwevakaponda vacho, uye zvinotibatsire chii isusu tinenge takanganisirwa? Maonero enyu musekuru Mvurumo? Imwe nzira inoipa kuti paitwe izvozvo kwenge kuri kuratidza kuti isu hatina simba rekuti tingati tibhadharei tiitei sei, asi kana taisa pamukova pemunhu kwenge kuri kuratidza kuti iye aremerwe kuti munhu uyu ndomuita sei. Iyi nzira yekuti vaite mapayments anenge achitaurwa neaurayirwa hama yake. Saipapa tinonzwa kuti kwakataurwa zvako kuti kunodiwa mombe 20, imhuri mbiri apa dziri kunenedzerwa, mwene mwachinzi ngavabvise mombe 10, mwe achibvisa mombe 10, kuti vamwe vachona vazomirawo nefamily iyoyo vakanzi ndobva vafanira kubvisa mombe 2 dzechibatiso, zvichireva kuti ava vatotanga kufambawo nenyaya idzi, varemerwa sekutaura kwamuri kuita. Ndona ndozvinhu zvatiri kudzidza ipapo. Tochitarisa tichienda kumberi, muri kutarisirawo kuti rubatsiro rwamungawana runokufadzai imimi semhuri, tichiburikidza namadzimambo, varidzi vedunhu, varidzi vevhu, varidzi venyika yacho, muri kutarisira kuti zvinge zvinoitwa sei? Nekuti zvinonzi kugara nakaona dzevamwe machifa tiri kuenda tichitaurana nawo, vamwe vari kutodzidzawo mafambisirwo anoitwa zvinhu, nokuti kune vamwe madzishe akatanga mudunhu, matunhu ana Njelele, matunhu anaya ana Gwasela, zvese zvichienda kumberi uko pane zvimwe zvinoenda zvichidzidzwa. Muri kutarisirawo kuti kune madzimambo echidiki aya ndezvipi zvavangadzidza kuti community yakafanana iyo yedu inei ibetsereke nekukurumidza, pane kuti tive nenguva yakareba saiyoyi yekureba kwaita rufu rwaMunyaradzi nanhasi haasati achererwa, guva rakacherwa harina akazoiswa mariri, harina akaiswa. Takazorifutsira ishe vataura vachiti ndai munovhara guva riya, but rine mutemo unoitwa, tinotora duri toriisa muguva kana tisina kuchengeta munhu. Nguva yacho ikadarika, or even mukazonzi futsirai, asi munenge muchifanira kunge marara mune duri. Handisi kuti zvakuti zvorevei, takangozviwanawo zviripo zvichiitwa nemadzitateguru. Panyaya yamataura, panyaya yemuzukuru wangu Munyaradzi, ini ndaiti kuda saivo vekwamuchechetere vakabatana nemadzishe vaigona kutaurirana, vataurirana kuti topaita sei sezvo vari vanhu vakasuspektiwa. Tichitaura navo tiri pano pasi pemuti uno, tisati tabvisa munhu asati abviswa kumba kwavo, vakanga vatenda kuti vanouya nezvifuwo zvekuti timbogara pasi vabvisa zvifuwo. Hakuna kuzoitika nyaya yakadero. Saka tanga takatarisa kuti isusu kumadzishe taita chivanhu, madzishe ndo anoita zvechivanhu. Hazvigoniwo here kuti paite kupindira kwokuti mhuri yekwaMvurumo itarirewo kuti yapukuta misodzi zvichibva kune vakaita izvozvo, or even zvavo vasina kuzikana kuti ndivo,
kana hurumende haikwanisewo here kupindira kubetsera panyaya yakaita sei, because munhu anenge akaita zvokupondewa. Hurumende haipindiriwo here, madzishewo haaonesane here nehurumende kuti paitewo kuti kanhu kadiki out of 60 mombe dziri kutaurwa nemufi hapanawo here zvavangakwanisa kuti vaite. Ndo maonero anga ndichiita sekuti naye vakaremerwawo nekuti mochari yavo haisi kusununguka nekuti ine nzvimbo yemunhu 1 makore 2. Maona manje ndo sanga tichiti kuda tikatarisa takadero dzimwe nguva zvingave nekuzorora fungwa kwemhuri yekwamvuru. Timbodzokera kumashure panyaya yemombe 60 dzamuchangobva mukutaura dzakataurwa nemufi. Pakanga pane kutaura here kwekuti kana mombe idzi dzauya munodziita sei since ava soko vasiri vedzinza rekwenyu? Isusu taiti kana mombe idzo dzabhadharwa sokutaura kwaakaita kuti piwai mombe 60 isusu hapana action yataizoita pamombe idzi kana kudzishandisa. Taimirira iye sokutaura kwakaita kuti hama dzangu dziri kusection 9 kugweru ndivo vozotaura zvavanokwanisa kuti vangaita pazvifuwo zvaashava iye nekufa kwaaita. Takusvika kumapeto kwenyaya yedu sekurumvurumu. Tingati here kubva pamakore 2 apfuura aya hatisina mamwe mashiripiti akanyanya seatakaona svondo kubva svondo rakanga rakuda kuchengetwa Munyaradzi pamakamucherera guva rake tichiti ndo nzvimbo yake yekuzororera kunyange zvake mweya wake wakamira nekuti haana kufa zvakanaka. Tichienda kumberi tichidzokera zvekare pfungwa dzichidzosera kumashure hungutoza kuti ngozi haipere kana isina kuripwa. Asi kakunyarara aka kemakore 2 akaka mwedzi yakawanda ndo yanyararwa nemweya wemufi. Tingati here pakashandiswa mishonga yekuti atsipikwe? Kana ndakatarisa nesimba ranga ainaro panofanira kunge pakatsipikiwa kana kuti ivo vakaita izvi vari kumanya munyika yese yeZimbabwe vachitsvaka kuti vangavhara mwana uyu sei, because kunyarara kwakaita kuri kutondishamisawo neni inewo kuti ndiite simba rekuti ndirambe ndakungopomba kuti ndimupe simba kwandoinda kwacho muhomwe handina chandinacho, vanenge vaitochaja zvinorema. Saka ndakangoti kana Mwari azopindira hake akachengetiwa iye otherwise ndiye anozvirwira oga. Saka ndichibva ndangoti haiwa tombomira takadero. Zvichireva izvo kuti kutaura kwamuri kuita kuti kune kwamunombofamba muine shungu yekuti mupedze nyaya iyi Munyaradzi achengetwe. Kana kuine vari kunze uku vanoti ini ndinozvigona zvekuti ndimutse mweya waMunyaradzi asi ndoda kukuitirai pachena, izvozvo zvomungazvitambira here sekuru? Zvakasimba ndo zvanga tichitochema, because unogona kuti wapinda pana ava mbuya vati vanda 2000 yekuti vamutse Munyaradzi, isu hatina. Even danga rake chairo kuti tiribate titengese mombe 2 dzekuti timumutse tatoita mhosva futi, because iye akatotaura achiti zvinhu zvangu hamubati. Ndiani uyo anoti ane mari yakawanda siterekano nochochora zvinhu zvangu, saka hatitobati. Akasiya mombe ngani? Panga pane mombe 4, imwe yacho yakazoti pagore rapera iri yaondoroka ichibva yatozoparara. Ndomba tangoti hai itengesei tigomutsa imwe mombe. Saka mari yacho haina kuzobuda, vanhu vacho nanhasi havasati vaita mapayments akakwana. Kunze kwezvipfuyo zvemombe chimwe chaakasiya chi? Kuna panhumbi dzake, ndipo pane nhumbi dzake kwozoita mubhedha wake. Zvichiro zvese zviripo zvekare. Makaremerwa mukati? Ndikati makaremerwa sho. Mombe dziripo, nhumbi dzake, mbatya dzake dzekupfeka hadzina kugovewa? Hadzina, dziripo nanhasi. Hadzina. Munyaradzi akazoshaya ane makore mangana mucharangarira? Ane 31. Anga ane 31. Urati aiwa tinodaira kuti mambenge mazvitaura. Mamwe mashoko enyu amuda kutaura kumhuri yeZimbabwe tichipedzisa hurukuro yedu ino paupdate yamanga muri kutipa nerufu rwakapisa tsitsi Zimbabwe yese rwaMunyaradzi? Chandingangoti nditaure kumhuri yeZimbabwe inyaya yekuti ivo vanozoona vakazvinzwa kushayikwa kwaMunyaradzi kuti haana kushayika nenzira yakanaka. Ameno kuda pangaita help here
inobvawo kune madzishe panyaya dzakaita sedzidzi. Ndo zvandanga ndichikumbira mhuri yeZimbabwe kuti madzishe akwanisi kumira zvakasimba here panyaya yamunyaradzi, because takava panyaya vakatonga takaita ruviri tichigara pasi kusvikira chipinjelela ati vanoda kunogara pasi nemhuri yekwamvurumu. Saka ndaikumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti muono wanga ndinawo ndokuti deno tapukutawo misodzi, or even kukumbirawo kuhurumende kuti ngaipindire, tisingaifoseredzi asi kuti ngaipindirewo ione kuti mafiro emwana anga asina kumira zvakanaka, sezvo mapurisa akashayawo kubudisa nyaya yacho kana maseidhi kutsaka kwanga achiti hatisi kuziva kuti vane pavakawana here kuti vakawana apa, because isusu hatina zvatiri kuziva. Kudzokera kwakaita Munyaradzi kumochari hatina akazouya neshoko kwatiri kutizivisa kuti tave pakati. Yangove nyaya yakanyararwa kubva ipapo kusvika makore 2 adarikana. Hatina zvatiri kuziva kuti pane chii chakawanikwa muvanhu vakasuspectiwa. Hatisi kuziva kuti pane chii chakawanikwa pakutsvagurudzwa kwaiitwa pamasuspect aifungidzirwa kuti ndo vane chekuita nekudeura ropa remwana komana anonzi Munyaradzi akafa aine makore anoita 31 mushure mekunge apondwa. Mweya wake ukazobuda pana nyasha uchitaura kuti ndakatorwa mapatsi. Kubva ipapo hapana munhu akazokwanisa kuti vamutakure mumochari yekukwekwe achiuya kuzovigwa kuno kumusha kwake kwaakanga achererwa guva rake rekuti azozorora kekupedzisira. Nekudaro sekuru vari kukumbira kuti kana kuine vanhu nekufuti pane fungidziro yekuti kunyarara kwake uku hakuzi kwega, anogona kunge akatsipikwa zvokuti asazomuka zvekare arwise vanhu vakamuponda. Nekudaro sekuru vaita chikumbiro chirikuitwa nasekuru hachisi chekuti munhu unobuda nekuti uri n'anga kana kuti uri muprofita obuda paFacebook kana kuti paYouTube woti ini ndauda kubatsira mhuri yekwamvurumu nezvekuti ndimutse Munyaradzi. Kana muchidzida phone number dzasekuru tiri kudziisa pascreen apo, vafonereiwo chinyararire zvisiri zvekuda kuonererwa zviri kurwadza mhuri dziri kunoko. Manzwa nyaya dzavo dzese dziri panapo. Mbatya dzaMunyaradzi hadzina kugovewa, upenyu hwavo wakamira, havana zvavari kukwanisa kuita nekuti mufe akasiya aisa chiga chekuti hamugoni kundiviga kana mapatsi angu asipo. Hurumende yakatakurawo dambudziko iri, inaro mukati maoko mavo nokuti zvipatara ndezvavo, hapana zviri kuitika. Chitunha chiri kupedzera vamwe nzvimbo muchipatara, zvinoreva kuti izvo panodhori nedanho rokuti chikumbiro chavaita chekuti hurumende vapindire. Aiwa, nofunga vakapindira zvinogona kurerutsawo dambudziko ravanaro iro rokuchengeta munhu kwemakore 2 esaya. Tanga tisatambozvinzwa isusu mukati menyika ino yeZimbabwe chizvarirwo kuti munhu anochengetwa kwenguva yakadaro. Tauya kuti tizowana update yenyu yatiri kukupai imimi vatariri veSly Media TV, sekuti nyaya iyi takaifambira kubva ichitanga kusvika nanhasi uno. Saka tanga tiine chikwereti kwamuriwo kuti muzive, nokuti vanhu vanogara vachibvunza pese pangoitika nyaya yemunhu apondwa, nyaya yemunyaradzi haisare. Panga pachipondwa vanhu kuguruve, nyaya yemunyaradzi haisare. Pangopondwa munhu kwese kwataenda unokavha unongobvunza kuti ko yamunyaradzi yakazoita sei, nekuti iri munzeve dzevanhu vakawanda, yakapinda mumaziso evanhu vanogara munharaunda inoyi. Tiri kukusiyirai chitsvambe, imi makapuhwa simba rekumutsa mweya yevakafa. Uyai muvaitirewo pachena, asi mbadhoro wenyu kune avo vanozenge vachida kuitirwawo vakawanda vakaponderwa vanhu mukati menharaunda ino yeZimbabwe. Vanozenge vachikupaiwo mubayiro nekuti vanenge vazviona kuti mune simba rekumutsa mweya womunhu achitanga kuzvirwira. Basa rese rinoonekwa nekupundutswa kwaro, nekuona kuti zvazvaitwa izvi chii chazobuda, mweya wamunyaradzi wazotaura kuti kudii, ndezvipi zvazoripirwa. Asi chatinoziva ndechekuti ngozi haipere nekutsipika, ngozi ichatozongomuka chete. Vangaitsipike nhasi, asi vana vavo vachatevera kumashure, vasirwa nekusikirwa moto muziso nepamusoro pavo. Sekuru, maita basi ndikutaura nesu pano nevatariri veSly Media TV. Tinongoti Mwari arambe achikusimbisai panguva yakaoma kudai izvi yekutakura funeral kana kuti rufu kwemakore 2 aizi nyore. Tinotenda maita. Tinotenda. Basi.